Welcome to my advertising channel. My name is Mai Rudo, one single mother. Ndisingambofanda karega kutaura kuti nyika izive kuti usingle reve kuti hapana chaunogona nekuda kwokuti hausi mumereki. You can still make it. Nyaya hombika yandinayo nayo wakamake ribet aisika yeusingle. Ndatindo kuzivisei kuti kandakazowana basa ratinoti nemuchirungu housemaid. Ndakaona basa kumba kwaLorraine guru. Mai mwana ndina bosi vangu vanozvidende vakanaka ende vakarurama. Ndokubva vatege varunge function. Ribet ndati rwendo runa hamuna chamakazonga. Kwenini munozoti kandina amai wekubatanidza zvinhu kana kuchechi ndinozvigaro 48. Aiwaka ndikati mama uku ndo kwangu kako kuronga zvinhu kokumhanyidzika. Ndikati sezvo zvamama toro venyu pamwe chete neketari gainini mama ndichikurongerei kumucheno wenyu. Zvikanzi munozvikwasera mai Rudo ndikati musikudiziva waiting for me and what. Mai mwana ndati gore rino amai Gribet kandakudze gwara ndokudze gwa zvino. Ndati kandakaenda kushopu uko kunosonisa mukadzi akaita kuti imba yangu iparare. Girlfriend yababa Rudo isikatana Mai Rudo tazwana kapekuitira review. Aiwa kuma standard item gona kumamita ku. That's why kadzimba dzakaparara. Asika murungu wangu ndakazomugadzira inonzi size yeye. Iya yamuri kuona iyo. Ndikati aiwa kamama chendeka munotenda musiki wenyu makapfeka royal closet. Kubva ipapo up to now amai Gribet amuna chamakaona mukanzo. Murungu wangu akuenda shop inosonesa girlfriend yemurume wangu. Ya ndakamuratidza ini. Royal closet.